Vanga vakaitwa zvikukuvatabata neZanu PF. Madununu, dununu munoriziva? Chirindo chiya choku chirindo chiri mugomo chakagarira makudo chiya chisingatauri chiya chiya. Ndozvazvakaitwa vabereki vedu. Vabereki vedu vanga vakaitwa madununu vachisumudziswa maoko chibhakira pamberi nokubatana, pamberi nokubatana pasina vadzvanyiriri. Vasingazivi kuti vanototi pasina vadzvanyiri, vadzvanyiri vacho ndeveZanu PF musi, ndiZanu PF musi. Vamwe vane zvirwere zveTB, asima, BP. Mushonga munomuwanepi? Vane zvirwere zvameso zvisingaoni. Hakuna mushonga. Pamberi nekubatana, pamberi pasina vadzvanyiriri. Munoda vairegere kuti imimi ndimi vadzvanyiriri. Vavasingazvigoni. Madofa avanhu. Inini varume chero kukauye Zanu PF handisapoti. Ndosapota Chamisa chero akatouya izvi zvipenjira apa handosapota Chamisa. Handisapoti mamwe aya echipata aya. Wototi wakapiwa zvimasutu zviya nezvimagilasi zvekumachinese zvinenge zvakavharwa nazvo kumeso, wototi haa pako zvaita. Okay, iwe wapiwa chisutu chokumabhero, ko mukadzi kupfeka unopfeka chii? Wakumura sutu mukadzi wopfeka. Ko vana zvawapiwa chicken ini kuZanu PF, ko vana vadya here zvawaenda kumusangano? Kwamusangano kwaendwa newe mai, ko vana vanga vari kere madya chicken ini? Zati afambai baba vaMunangagwa. Muri matuzva avanhu maZimbabwe, muri madhoti avanhu, dhoti chairo nomunhuhwira wari mama ndimi maZimbabwe. Tadza kufunga kuti zvandadya chicken ini kwaMunangagwa, ko vana vangu vadyei? Kene munoti fambai baba vaMunangagwa, zuva riri kupisa, munofa nenzara. Nyika ine maminerals anochengeta imimi vanhu. Ukataura unonzi iwe uri kutaura ndiwani, ende uchizvitaurira pane zvipi? Kana uda kuona kuti Zanu PF vadzvanyiriri, ukangotaura chinhu chine point kwanzi iwewe ndiwani. Havadi ende kutaura chinhu chokuva oppose, havadi. Vanoda kutaura kuti hamuri right, muri right pakuba.